Tinokudokesai wana Mhanduwe dzinoinhawo dzomanhoko muzuva roshanu mwedzi waChikumi. Mapurisa anozuro usiku wakabatana nemasoja kuenda kokumba vanhu wese waiva muzinda webato reMDC Alliance weMorgan Tsvangirai House. Wakazviita izvi wachiti wari kuda kudzorosera waridzi womuzindawo mumuzinda wavo. MDCT yamaikupe ndiyo yainzi waridzi womuzindawo, asi ndiwoba. Ichokwadi tiri kuona kuti bere riri kutofudza haro kushere hombudzi, heno kachazojiwa mumashuremo. Watungamiri webato reMDC Alliance wasungiwa kuseni apo waenda pamuzinda wavo weMorgan Richard Tsvangirai House. Mapurisa waribe kuwanyepa mhosva yavo. Wasungiwawo wanosanganisira wabiti nawakore nevamwe watatu. Umwewo chidiki anonzi Omberai azvindikitiwa nomhonya dzomapurisa akasiyiwa ati rapata uye andorimo muchitorongo akasungiwa. Mapurisa azenge ave kudzingirirana nevamwe wechidiki mugutamo zvekuti yadoka iri batai murefu batai mupfupi. Mune imwe nyaya, mugwagwa woboterekwa uri kunzi wadhirikira rimwe divi nokuda kwokucheriwa pasi pawo. Zvinogaroreketiwa kuti wanochera waite zviri pamutemo asi zviri banotetekera. Wachairi vodzimota wari kufanira kutonatsa kana wari kuseenzesa mugwagwayu. Mumwe aimbove mukuru wezvodzimba dzokugara muhofisi yemutungamiri wenyika Douglas Tapfuma atongewa kugara mujeri kwemakore 4. Mhosva yache kwainjo kuseenzesa masimba ehofisi yache kusirinya tokono. Hurumende ichakarorambidza kuitiwa kwesarudzo munyika nokuda kwedzihwa mupengo. Nyasi bazi reZEC Zimbabwe Electoral Commission raburitsa masoko okuti zvese zvinochokuita nesarudzo zvakambomisiwa nokuda kwechirwerechi. Zvandoita kuti vanhu vakanuke kuti kohoko wakuruwa kundomukira kundoti sarudzo dzichaitiwa ba ipo paribe munhu ari kuda kuita sarudzo kweru kuno. Vamwe wana mazvikokota womuno wakabatana nevamwe wavo kufuranzi vari kuita zvokufunda kutekaidziwa kwezvirwere notodhamba usiku. Kwai wari kudokerera mumapako wachiringitsa nokuda kuziva nokufunda kuti zvirwere zvinotatapurirana sei kubva kuvanhu kuenda kumhuka. Tinondoimba wachabudirira. Mumwe mumiririri wodare guru roparamende yekuAmerica anyora tsamba kubhengi ropasi rese achivanyepa kuti vagoise mitero yakawanda pamari yakapiwa nyika kuti ibatsirike padzihwa mupengo. Izvi akanyora achifungidzira kuti hurumende ndiyo iri kubata mari pachayo, asi mari iyo iri kubatiwa kuburikidza nemapazi opasi rese eUnited Nations. Totendeukira dzopasi rese. Nyika yeMalaysia yakaparura imwe mari yokuti wamutsiridze upfumi hwavo inosvika mabhiriyoni masere omari yekuAmerica. Mariyo iri kuzopuwa mapazi akasiyana-siyana kuti atande kumuka pokare kubva mukuzvambaradziwa kwaakaitiwa nodzihwa mupengo. KuBritain wamisa ubasa hwokuongorora kuseenzesa kwemapiritsi orumhungwe anozita rokuti hydroxychloroquine pakurapa dzihwa mupengo. Mapiritsi ari kufungidziwa nevamwe kuti anogona kurapa chirwerechi, asi ndizvo ari kunzi zvarambidziwa. Munyaya yekugumisira yanyasi, wanachiremba waribe muganhu weMSF wamisa ubasa hwavo kune chimwe chipatara chokumaodzanyemba kweMozambique. Wati chipatara chavo chakavhiringidziwa mukurwisana kwakaitiwa mazuva apera, saka waakushira upenyu hwevanoshandapo, saka wapfiga chipataracho. Mune iyoyi nyaya togumira pano zvanyasi. Murinzike zvisvinu. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.